ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikuredza mastreets. Andikura nhema ndaona chigaba changu chikupota chimirangura nekuti mumastreets matanga violent. I don't understand kuti violence iri kuitika mumastreets eZimbabwe inhau yekuti kwaitwa muluto kuSouth Africa iri. Saka chii chakonzeresa nyakanyaka? Ndauya ndakapfeka regalia yakaita seyachisikana Anna Chibhebhe. Who doesn't know kuti sikana Anna Chibhebhe munhu unosvetuka pamusoro pemabuildings, munhu une jujeti rake remadodzi zvakanaka, munhu unoita mastyle ake akasiyana-siyana. Ndashaiwa hangu bvudzi nekuda kuti pakuti kagera sikati why can't you also represent the help for the people as well? Zvanhu zvakanaka handiti. Ndochibva paya tochiti isu tiri mubishi rekuti tinge tichigwisa kuti what happened with Murad Dress intochiona yekera zuro nekusora zuro zvanhu zvakanaka wakaita live vision zvinova zvinhu zvakanaka kangoti hazvina kushata munhu otendeka kubaya bhatani rake hakuna unorambidziwa. Wochizoposita zvaakaposita paya hazvina kushata zvazvichirerekera nerudo zvakare zvinhu izvi kati hazvina zvakare kuti zvinge zvikanganisa vanhu mumastreets zvinhu zvakambanaka. Asi dambudzo razvanya kuuya pakuti waposta bhodhi Mudiwahood ndisikana Anna paya wakati zviri nane hangu kutambura ndiri mukati meBMW pane kutambura ndiri mukati mevehicle iyo. Regai ndipe disclaimer ndombotanga ndamwira zviti zvangu muGMP kuti ndofunga paaposta zvinhu izvi haana kungaona kuti wabata mapatsi evanhu vakawanda kubva kumadzimai nevarume vadoko sena vakuru. Totanga musipo for this post. Lemon tea is good for Shema's body because when akusimba anditi tobva ipapo tuende pakuti tikati nai why the violence in the streets early in the morning like this. Vanhu vabhepa ndati vanhu vapopota zvikanzi nevanhu iwe chisikana Anna iwe zvokwadi why are you doing this kumunhu uyu vanhu muone manje. Let me put a big disclaimer. Handizivi kuti chisikana Anna paaposta wanga achiita here kana kuti ungu achingotiwo sekuti maposti emazuva ose, asi vanhu havana kutora zvinhu zvakanaka nekuti vari kuti why wakwanza chikomena Shugeta iko zvino hamusimo here muvhitsaudo mawai enjoya uri imomomo. Nhasi uno wakutanga kutaura kuti zviri nane ndipinde muBMW yabuti Mudiwahood. Sit down. Vanhu vakupinda comment section yake iri kubhebha kuta kudai. Vamwe vakati tana dzaunosvikira. I'm thinking which tana dzaunosvikira? Is it Mudiwahood unreachable? Why is it that vanhu vanotanzi tana dzaunosvikira? Vamwe ndokuti chamwari you don't know Mudiwahood very well. Mina I also don't know him. I've never met him. Zvikanzi mukati memaBMW munopinda vanhu vakasiyana-siyana. How they knew? I don't know. Musipo. For people who know, there are some of these things. Kuti munopinda vanhu vachipinda. Quite obvious kuti maslay queen. Ndo zvitagwa apa. Musipo for that. Alright. Vana zvikanzi nhasi waakuda kuchiva bhuti Mudiwahood nekuti wasiyana chikomana bhuti Shugeta. Vamwa zvikanzi iwe hako zvaku takanga tazogara muda kutiitisa vanhu iwe nekuti iyi isikiti but this sikiti is now boring. Why are you bashing mumwe wako? Ine hangu ndanga kuona pakanzi Shugeta pacho asi vanhu ndo matorero avazviita tanga tiri kuti izvizvi vari kuona nemuono iwoyo kuti ndisikana Anna Chibhebhe honde uri kuwadzira bhuti Shugeta. Zvikanzi dambudziko rinoitika kuvasikana vazhinji nderekuti zvokwadi pamune muchidanana zvinhu zve zvakanaka asi pamunosiyana munhu otanga kutaura toshi, munhu otanga kuona huevelish wemunhu, munhu otanga kuona zvinhu zvakashatisisa zvose mashort force. Vanhu vakadiro kucomment section zvikanzi nevamwe muda kutireva nhema. You guys muri kudanana kudai moda kutivhara kuti kudibira but it's a wrong turn. Vamwe zvikanzi kuda vanhu ava vari kutoita zvemuchato uri kurengwa kusweri musipo for that.
Who would think kuti after all this pane mumwe munhu unokwasa kuya neanalysis yekuti kuda kune muchato wokurongwa musipo for the wedding? We don't know. Koma tochibvapo toenda pakuti vamwe vava vachiti nhai wechisikana zvodoanyango zvokuzoti vanhu vanonyanya kutuka munhandidi nekuti vanhu mangu vachituka vamwewo zviri too deep anozosokuti havafungi kuti anawo chibhepi honde une ropawo rinototi tsare mumuviri wake kana vachitaura zvakaita seizvozvo asi nongoti so rake anya nekuti vamwe vanongo vakuzochituka asi ndonatsa kuti vanhu vazogumawo mirawo naShugeta. Tobva apa toenda pamaarticle azopostiwa zvakanzi kune vanhu peji iri ndofunga ranyora rikati imagine the whole of Shugeta beating chisikana ana chibhebi mudoko ushu ndobva vaisa mapicture anoratidza kunge violence, love and violence idzi ndonga dzaivasikiti ndobva vaposta zvakare akati vedwe izvi nanambozvifunga wata sei handizvizivi isikiti yatakaita taita sikiti iyi asi vanhu vopirikudza wototi ndakaitwa mubulo ndakaitwa muviolonzo ndachikona Shugeta vedwe I didn't know kuti nyaya iyi ichabva muma-BMW wodzitandadza unosvika wapedza izvonzi iyo vhitsi yauri kushora kudaro nekuti todzokera sure vanhu vangu vachiti iwo unoshora vhitsi kuti chii ndo kwako uchakukilasi kwako ikoko regai nditi I don't know why it's like that. Mona manje munhu une freedom of thinking and posting whatever zvaanoda. Tobva ipapo toenda pakuti zvakare papost iyi yazonzi handizvizivi zvokutogwa enge iri sikiti hana kuvhunzikwa kuti nekuda kwei izvi kanzi nevanhu sisikana ana, why are you protecting this thing? It's like you guys are still together but you decided kuti hatichadi kuti pamwe rudo rwedu runge ruri pachekereri tava kuda kuti rudo rwedu runge ruri kuseri vanhu vasavona zvatiri kuita but maybe you decided zvava too late. Vamwe zvikanzi kuda uri kuprotecta chikomana Shugeta by all means necessary but maybe the first post yawakaisa it went wrong, it went southwest vanhu vanga vachidero mona asi vanhu vanga vachinyanya kukurudzira kuti kana muri kudana nazveshuwa kana kuti mukuda kutiitisa isi vanhu relationship yenyu ngaimbogara kuseri handizivi sei but vanhu vanga vachikurudzira kuti vanhu itai zvinhu zvenyu kuseri kuti tisazizira kuti iko ndinoita kuti amaanaliso manje totora mapicture waitiratidza haya tichiita zvatinoita tichikukombera tikuita seka I don't know. Mona manje munhu une freedom of choice of deciding what they want to do neupenyu hwavo handiti ndobva ipapo tena pakuti some of the people they are showing their happiness kuti vanhu vasiyana ndichizoona comparison yaitwa pakuti vhitsi yacho kusilva vhitsi kana mota yekera iyi zviri kuitwa macomparison mapeji akasiyana it seems as if nhasi richasira ringori zuva iroro kuti handizivi kuti zvichazoguma nepi asi chandaza ndokuti vanhu vanga vakuchimira naShugeta pakuti aigwa udero vamwe vakashora vamwe vakaita sei vamwe ndosaka ndichiti love chinhu chakadini chakangooma haungakwasi kuudzira munhu vamwe vakati she's hating. Who doesn't get hated kana akaekera akagwadziwa neheartbreak zvikanzi it shows kuti une heartbreak zvomene. Me I'll keep saying this, whether it's a skit, whether it's not a skit, whether they are loving each other or not, me now I'll just say the decision is dzavanenge vangoita dzose tinodzisapota nekuti at the end of the day ndo vari kuziva kuti chii chikuitika pakati pavo vari vaviri kuda ezvokuta kwati kutoita vari kutorya breakfast vakatandavara pasi iwo munhu utoda kutotuka to the end kuda vari kutoseka ezvokuta kwati kutoita vakagara muvhitsi yacho iyoyo hatizivi ndikati ino kana musikana uyu musikana ana wati zviri nani hake uchemerero mukati meBMW yaiyoyo Mudiwahood uchinda maekera mapapiro akavhurika mudenga kudai mota ichitoinda ndisoti ninge ichinda nekudivi rekupi kusiti ipi kana ndiri kusiti yekunorth kusiti yekusouth I'm not so sure kuti vanenge vachindepi asi wati ndo zvaanoda zvokubhuruka mukati memota dzikaita seidzotso asi wabhuruka kudai
asi kune chando chino haagwagwadzi here nekuti kana uyu vachiti unodanza kavhurika kudira mudenga akubva nechando chino vakwekweta handiziviwo maona manje saka ndizivi kuti zvaguma nepi asi uri kubhebha nhasi ana pamastritsi uri kumbomiramira kubhebha zvake achiuya ende defensive mechanism vanhu vakati stop explaining yourself to people, just chill down wombosiya nazvo zvikuitika izvi. As usual, I always say there are so many ways of killing a cat because hausi kuziva kuti chichikuitika vana ndo vari kunatsa kuziva kuti vari kuzviitira publicity study here kana kuti vari kuzviitira zvimwe zvinhu. I am not so sure, but understand what in the streets of Facebook or in the avenues of Instagram, vanhu vakutaura toshi, vanhu vanotaura zvaanoda nekuda kwokuti zvino vari kufila sekuti ana uri kushora chikomana Shugeta ndo zvavari kufila. Ndisingazi kuti chikomana Shugeta wacho nikuwasei kana vamwe iwo vanyora kuti gender based violence wataura izvi say no to gender, unoziva kuti harisingori kudivi rako chete kudai zvekutaura kwatiri kutoita chikomana Shugeta uri based violence. So kutaura kwatiri kutoita ikoku kuda hausi kuziva kuti ari kufila sei nezvaari kuitwa paindaneti achitukiwa chiita sei. Haumbositarisira divi rero toda kutotiwo mashoko ekupedzisira kwavari chikomana Shugeta yeyu nakikini yeyu nasikana vacho ana all the best. Kana vachidana kuseri kwacho vaita mazikita avo all the best, zvakangonaka. Haungasharuri vanhu kuti vanoda kuita zvakaita sei. Muona manje zvose tinongozvikusapota zvakare. Saka kurasi kutoti ivhiki rino ivhiki rerudo, ivhiki rerudo rinonge richinakidza tichinda but at the end of the day vanhu vanoti hanzi musatiunzira zvinhu zvenyu pano, next time itai kuseri. Ndonasa kuti ndomumwe anonge achiadvertisa kana kuti advisa kuti itai kuseri kuti ramangwana mukanetsana monetsana kuseri ikoko mogadzana, kana maramba kugasana zvongo expire zvakadero, at least vanhu havana kupera. Zvikanzi sikana ana unoziva kuti vanhu they like drama, ndosaka pamwe wakatipostira zvinhu izvi. Now I think the drama is getting out of hand all of this kid. Vanhu vane maspeculations akadai. I also don't know why they are saying this thing. Maybe it's not even a skit. Pamwe vanhu vari kutotsvirana mumwoyo zvokudero but vanhu vane maassumptions avo. Saka ndo zvandanga ndaya nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino. Tichakubata zvakare pachikamu chinotevera. Musipo for chisikana ana, musipo for chikomana Shugeta, musipo for Vitsicas, musipo for BMW.